hazviperi mushe. Pana vakomana vekuzo vazoya vakapakaina sei vakati aiwa zvadhako, vakomana veyouth league vabva mazakwatira panapa tauchinatso kuona the mission ichiva accomplished. Sana pana mashoko ationa kuti panguva inoi tichiona nhau ye2013 ma-internal power struggles achiitika muthe regime, panapa chachaya vakomana vonzi vadirirwa aiwa mari. Sana pana mashoko anonyora panapa obva undescribe life on the page kuti tiende kusangana breaking news. The ZANU-PF Youth League in each province is set to receive 200,000 US each through Presidential Youth Fund. The fund will be launched anytime soon. According to the source, this fund is meant to empower youths. The plans to unveil it are in the pipeline. Mahendra Berati, it's not yet confirmed, but there is a rumor saying the new actor received $5 million US. If it's true, then the whole game is over. Good night, Zimbabwe. Kozwa, we don't post seeking your endorsement, but to inform. Kozwa for the people, by the people. Thomas Wanudatu wanakomuna Kozwa chiti aiwa panguva inoi zvinogona kunzi the game over. Roda kuti mari dziri kudirwa vakomana ava. Obviously, kana mari ichitongodirwa hapana munomupa mari mahara. Pane another sacrifice anofanira kunge achiita. Pane another deal inenge iri kubackground. Mashoko ari kuda panapa achizvona kumaituza Zimbabwe Veterans Association tips not for endorsement but kukupa information kuti mugare aiwa muri knowledgeable. Tidzai mafungiro enyu muri kudi pamusoro pechituko ichi. Kana kune section yedu, subscribe or like, turn on the bell icon.